Muri yeZimbabwe kutaura kudai so aiwa sengezo Tshabangu naDouglas Mwonzora hazvisi kuonana aiwa zviri kukweshana pamusoro pema buildings ai hodiwa netripc pamusoro pezvivakwa zvave zvetripc vachirirana kuti aiwa building riri kubulawayo rakapindwa blue nemuzimuvhuro Tshabangu achitendera ake Mwonzora achitendera ake muri yeZimbabwe nokudza kana usati wasubscribe chibva wasubscribe wo like hot na on the bell icon tombochona mhabdits anokupa pano paZim News Live nekuti muzora nhasi nau dzakamira kudai so bato rava Mwonzora rakashoropodza vechidiki vetripc avo vakapinda patsva hofisi ine blue musi wemuvhuro nokukumbira kuti bato ribve panzvimbo yavo nekukasika izvi zviri kuitika mushure mekunge vechidiki vetripc vapendazve ruvara reblue pagertrude mutombeni house nemusi wemuvhuro vakaturika mufananidzo wevaimbo vemutungamiri webato iri vanelsonchamisa izvo zvaita kuti vanhu vafungidzire kuti uru ndiro ruvara rwebato idzva rwavanelsonchamisa asi bato remdc rakaratidza kushushikana nekusaremekedzwa kuri pachena kwekodzero dzezvivakwa pamwe chete nemutemo sezvakaratidzwa nedzimwe nhengo dzetripc zvichakadaro sengezo Tshabangu uyo anozviti munyori mukuru wetripc akatiwo ndiye muridzi wehofisi yebato achiti bato richatorera vechidiki vakapenda matanho emutemo saka tiri kutoona kuti sengezo Tshabangu aroda kutosungisa vanhu vakapenda mabuildings aya blue achiti mabuildings aya haazi yebato ridzva ravanelsonchamisa asi ndeye bato retripc ukuwo Douglas Mwonzora ari kuti makanyanya kutishora muchitora mabuildings aya mabuildings ndeemdc saka mhuri yeZimbabwe nyaya iyi yakupisa yasvika kwamvura yachika makumbo chibotudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi pindai mucomment section medu aiwa musakangana kusubscribe kulaika muchinotina on the bell icon torambochona mhabdits andokupa pano paZim News Live.